mawo veterans mimi mairwira nyaya dzakasiyana siyana, vamwe vairwira kuzodya nevanenge vachitonga. Munofanirwa kuti mutipindure. Imi Varakashi mimi makapiwa mafoni imi takakumirirai. Isusu tinotori nayo airtime yakawandisa kwete dzenyu dzemadhora dzamuri kutengerwa idzo neurombe husina basa. Uri murume rudziya anotengerwa foni yekurekota. Uri murume rudziya anotengerwa airtime woudzwa zvekurekota. Muri mbwa chaidzo. Vana veZimbabwe mamuka sei zvenyu kumatima na kwamuri ikoko. Sezvamunongoziva kuti panapa paKulian TV tinongotaura nezvepolitics ende panapa ndo dzatinototaura, endi tichatobuilda channel inoi pamwe chete tichidzitaura nyaya dzepolitics, nekuti politics dzemuZimbabwe ka dzakuafekta vana vadiki, dziri kuafekta chero imbwa iri padhoo pako chaipo chaipo. Politics yemuZimbabwe, politics yemuZimbabwe iri kuafekta chinhu chese, iri kuafekta mwana ari mudumbu asati azvarwa. Politics yemuZimbabwe yapinda mukati medzimba dzevanhu, mumakicheni mevanhu. Politics yemuZimbabwe iri kutadzisa munhu kurara ari mumba make chaimo chaimo, kuti zvino mangwana ndikamuka ndakunzi kuseri kweimba yangu kwawanikwa kuchipfuura bhande regoridhe, ndinoenda kupi munyika yakadai ine vanhu vasina tsitsi, hurumende isina mutsa, hurumende inodzinga munhu panzvimbo yaakasiyiwa nemadzibaba akamuzvara, wongonzi enda hameno kuti uchaenda kupi. Izvozvo zvinosiya munhu akufunga kuti saka mandinoti macho ndiri munyika mangu ndemupi mekuti ndinongonzi enda, kwekuti kwandinoenda kwacho ikoko ko ndinoziva sei kuti ndichanzi waenda kusiriko. Kureva kuti isusu taakurarama zviri mobile munyika medu, haufanirwe kurarama uine panhu kana panzvimbo paunoti apa ndipo pandiri apa. Gara wakaziva kuti you are mobile, unogona kungoshifta at any time. Dzitori nyasha dzaMwari kuramba uripo, asi don't guarantee anything can change at any time. Munyika matinoti ndo munyika medu isusu. MuZimbabwe umu munyika ndoda kumbonyatsobvunza kune Varakashi. Ivo seko Varakashi vasiri kutipindura kutaura kwatiri kuita, ngavauye katisangane pasocial media pacho. Kofoni dzakatengwa dziri kuita basa reiko? Uyai tikurukurirane Varakashi. Kwana Mudhara Daniel Garwe vakazoenda kupi kone mazwi avo, ana Mudhara Hanzani Douglas Mahia. Tiri kukudai. Kana rimwe riri kuno kwiri dahwa iri Rutendo Matinyarare ngariuye karipinde richirakasha sematauriro arinoita aya. Ngauye ataure nesu tisu maZimbabweans, kwete kuita basa rekuda kuenda kunotaura neMaSouth Africans uchiiswa muzvimainterview zvezviwanhu zvemuSouth Africa uchitaura zvinhu zvisina basa rese. Uri kusaida hausi kusangana nesu maZimbabweans Rutendo. Kana achizozvinzwa ngaazvinzwe. Uyai titaurane semaZimbabweans. Kana munhu uri muZimbabwean, huya utaure nemaZimbabweans. Mumachannel avo avari kutaura nyaya dzavo, magrievances avo, maviews avo. Huya. Saka tiri kuti Varakashi huyai. Takabvira kare tichingotaura. Tiri kutsvaga Varakashi, tiri kukudai. Yasvika nguva, hapachisina kuzorora. Yasvika nguva. Vari kupi kuvapanda veyouth avo? VeZanu PF vari kupi? Varakashi. Uyai tisangane makomana. Uyai tisangane. Masimba ese amaipuwa ayaya. Manje tiri kukudai vakomana. Makaita zvinhu zvamakaita imimi muchitadzira vanhu. Vamwe vanhu vakazotera kuno kunzvimbo dzekunyika dzekunze kuno vachitiza kurohwa nemimi. Muchiti mimi muri kutsigira mutungamiriri wenyika, kwete kutsigira ZANU PF, muri kutsigira mutungamiriri wenyika.
imi mese imi muri kutsigira mutungamiriri wenyika vese veyuti yevarakashi roda kuti muzvinzwe. Saka budikirai kana misoro yenyu tinzwa tinyatsosangana apa tichionana tichitaurirana. Vakomana tiri kukudai vakomana, chikwereti muri kutikwereta imimi vakomana imi. Toda kukudza imimi varakashi imimi. Muri kutikwereta. Vakomana muri kutikwereta imimi, zvese zvakaitwa neZANU PF zviri mumaoko menyu. Imimi vakomana vemazera edu imimi. Tinofanirwa kuzonyatsosangana zvakanaka. Simba ramaipuwa imimi muchidzivirirwa nemasoja nemapurisa. Masoja enyu nemapurisa enyu iwaya haikudzivirira iwaya tiri kuada. Ngavataure nyaya yavo. Ngavabude pachena. Toda kuti tizive nekuti tiri kuziva kuti vari mukati memaoko aShaun Mnangagwa naValerio Mnangagwa. Kwete zvekuda kuti nyebera kuti Sivanda izvo. Sivanda wekupi? Zvakabudiswa pachena nevakanga vari padyo nawo vanoziva zvakanga zvichiitika kubikira mazita. Tinozviziva. Naye mukuru wemapurisa uyu munomutaniko? Tiri kukuda. Toda kuti tinyatsokukunzwisisai kuti mimi nhau yenyu iri papi. Nyika yamaiti nyika ndeipi? Zvakare vanhu vamunoti vanhu imimi ndo vataura the voice of people is the voice of God. Ndevanhu vapi ivavawo? Which people? MaZimbabwenzi api iwayo? Tiri kukudai vakomana, huyai titaure nyaya dzenyu. Come, let's talk. Huyai titaure nyaya dzenyu. Tiri kukudai vakomana. Handina zvakawanda zvandoda kuti nditaure pana pasi, ndiri kutaurirai kuti mune chikwereti. Imi makapara mhosva munguva dzemacampaigns, nguva dzemaelections. Mune mhosva vakomana. Ende mhosva yakatotaurwa pachishona sekuti muri maZimbabwenzi munozviziva kuti haidi hairove. Saka imimi pamaiita zvinhu izvi maifunga kuti hadzizi mhosva here? Uyo kapurezidendi wenyu uyu ari kunongedzerwa naComrade Blessing Geza achinzi ndimi vatungamiriri misoro yezvitima zvakanga zvichikukura vanhu nguva yakwana. Saka isusu tiri kutogara tatokupromisai imimi kuti pamwe chete nemukuru wenyu, the time mukuru wenyu nguva yake ichikwana, kwamuri zvimahwana anenge achitotanga vakomana. Makatirwadzisa kusvikira pekupedzesera kuti pondera madhara nechembere. Mavhidhiyozi enyu muchitsika sadza vanhu kusvikira vanhu vachidya sadza muchitsika sadza imimi. Ndimi kamaionererwa imimi muchiti imimi ndimi. Saka ndimi here vanhu vacho imimi munonzi the voice of people is the voice of God. Imimi manje mayouth eZANU PF naana Mudhara Daniel Garwe, ana Douglas Mahiya, ana Ziyambe, ana Jennifer Muswere naChifu Wenje, ichi chimbwa sungata ichi chisinganyare. Ndimi here munonzi vanhu vacho imimi. Ndimi mega vanhu vari muZimbabwe. Ndimi mega vanhu vari muZimbabwe naye. Zvino kana nguva ikakwana ichakwanira nemi, haikwanire mumwe chete, muchakwanira pamwe chete nemukuru wenyu. Toda kuti tikutaurirei chokwadi. Hazvina basa kuti zviri kutaurwa naComrade Blessing Geza zvinogona kufeila. Asi kufeila kwazvo munofanirwa kuti mugare makatoziva kutoti imwe tsoro inenge yatofamba iyoyo. Ndo zvinoita Mwari kana achitanga kuuya mamuri. Ende hamugoni kana kumuresista Mwari kana akutanga kuita mamoves ake, nekuti enyu mamoves makaita mukapedza kusvikira makuzvitumidzira mazita muchizvita ana munhu mutapa. Munhu mutapa really. Kutora ivhu kubva kumadzimambo. Mune chokwadi imimi vanhu imimi nezvamakaita izvi. Mudhara Douglas Mahiya kutobuda achitoti isusu tinoti president akaiswa nevanhu vapi haunyare Douglas Mahiya. Tinotadza kukukudza baba.
kana uine unhu hwakaita so murume mukuru, uri baba wevanhu vakawandisa stereki vari kutaura pasocial media, hauna kana mwoyo wekunzwa vana vachichema. Iwewe Mudhara Douglas Mahiya, iwe une chivindi chekurwa naBlessing Geza, uchitaura zvinhu zvekunyepa pamusoro paBlessing Geza, asingazivi kuti Blessing Geza ndiani wacho. Profile yaBlessing Geza izvozvi iri kutaurwa day and night. Kwa iwe wakambenge uri ani iwe Mudhara Douglas Mahiya, une shungu nechivindi chekuzvita muoveterian asina kurwira vanhu, akarwira vaMunangagwa. Uri muoveterian chaicha here iwewe? Otherwise vanhu kuparadzwa nekubhombwa kwavaitwa ndima kanga muri vatengesi vakasara imi mukatadza kubatwa. Nekuti muoveterian chaiye ane ropa nemavanga. Maoveterian akaita masacrifices eropa neupenyu. Ndizvo zvakaita kuti vanhu ava vanzwirwe tsitsi naMwari kuti havangazoperere mumasango. Regai nyika idzorerwe kuvaridzi, kuti maoveterian varege kuperera mumasango, nekuti vanhu vese vakanga vakungovolunteer kuti vaende kuhondo. Tinozviziva izvo. Saka iyo sacrifice iyoyo ndiyo yakatendwa naMwari chete kuti mutungamirirwe imi muhwine hondo. Hamuna kumbowina hondo nekuti munogona kurwa stereki maoveterian, and munozviziva, you know that. Ipapo musambotibirira zvenya, hakuna munhu anogona hondo, hakuna munhu anogona hondo, hakuna kana nyika chaiyo inonzi inogona hondo, hakuna. Asi hondo inomiswa kana Mwari vachinge vafevha rimwe side. Ndizvo zvinhu zvakaitika izvozvo. Nyika ikatorwa ikadzorwa kuvanhu vatema. Iwe Mudhara Douglas Mahiya wakanga uri ani? Waiwe uri chii mukati menguva yehondo iwewe? Wairwirei? Waiziva chawairwira here? Pamwe chete nevamwe vamai vakabuda vaya vachihanzi muoveterian. Muoveterian anobuda achiti pasi nemumwe muoveterian. Vakanga vari muoveterian upi wacho, vakarwira kupi? Vanoziva here zvavakanga vachirwira? Zvoreva here kuti maoveterians mimi mairwira nyaya dzakasiyana siyana, vamwe vairwira kuzodya nevanenge vachitonga? Munofanirwa kuti mutipindure. Imi varakashi, mimi makapiwa mafoni, imi takakumirirai. Isusu tinotori nayo airtime yakawandisa, kwete dzenyu dzemadhora dzamuri kutengerwa idzo neurombe husina basa. Uri murume rudziya anotengerwa foni yekurekodha. Uri murume rudziya anotengerwa airtime woudzwa zvekurekodha. Muri mbwa chaidzo imbwa. Ndinokutukai kuti imbwa chaidzo imi, muri mbwa. Ndobuda pachena kuti imbwa. Ndimi munonzi imbwa chaidzo dzekupedzesera vanhu vanowana zvinhu nenzira yekupiwa. Unoita chinhu chausingazivi kuti kana prize yacho, kutadza kuziva prize yefoni yawakabata uchirekodha, kutadza kuziva kana pari kubva mari yaunenge uchisirwa airtime iwo, kunzi rekodha uchikrasha vanhu vari kuda kuchemera kusunungurwa kwenyika, kuti iwewe newewo mangwana iwewe udye uchiguta. Mune chii chamuinacho imi muri kutengerwa mafoni ekuti muende kunorwisa nyaya agenda yaMudhara Blessing Geza? Mune chii chamuinacho imimi kunze kwemafoni amazotengerwa nhasi? Chii chimwe chamuinacho? Munosvika kupi muchingoita basa rekupiwa nekuudzwa zvekuita nekuitiswa nevanhu vanenge vachiwana vachibenefita times 150 kana kuti times 2000 kupfuura zvamakaita izvo? Munozviziva here kuti sutu chaiyo inenge yakatopfekwa kana napresident uya otherwise inogona kana kutodhura kutopfuura property iri mumba mako mese, iwewe uchizviti hanzi inini ndiri supporter wemunhu akadaro, anofamba neRolls Royce every day munyika inonzi haina mari, oita mabillions nematrillions kuhospital kusina chiriko, education system ichifa. Vakarangana kuti vauraye education system vanhu ava, nekuti vakaona kuti vana vari kudzidza ndo vari kunetsa, vari kuramba kudzvanyirirwa nekuti they know what they want. Munofunga kuti hatizvizive?
Munofunga kuti hatisi kuzviziva kuti ndo zviri kuita kuti murwise education munyika medu. Muri kubenefita mukufa kwevanhu vanenge vachifira muzvipatara umu. Nekuti muri kuziva kuti vanhu havachakudai, saka hapachisina need yekuti musimudzire mahospitals. Nekuti hazvikodzere kuti mutsvagire vanhu vasingakudei mishonga muchitambura kuenda kunonegotiata nedzimwe nyika uko kuti muwane mishonga yekurapisa vanhu vasiri kukuvhoterai imimi vanhu veZANU PF. Munofunga kuti hatisi kuzviziva? Munofunga kuti hatisi kuzviziva? Isapoteji yega yega yamuri kuitira vanhu macitizens enyika dzeni motaura kuti vanhu vataura, vanhu vasarudza president. Vapi vanhu vakataura nevakasarudza president? Ndevapi vanhu ivavo? Ngavataureka. Budikirai Varakashi tione kuti percentage yenyu mumbori vangani munonzi Varakashi imimi. Nekuti tiri maZimbabweans, nyika iyo ndeyedu. Muri vangani? Budikirai tione. Budikirai nenhamba dzenyu. Tinyatsokuona kuti yazveshuwa Varakashi vakawanda, ndo vanonzi vanhu kava vanofanirwa kuti vataure vachimiririra nyika. Budikirai katone. Tione kuti muri vangani. Hamunyare kusakwana kudaro, hamunyare kusakwana kuita mabenzi evarume anopiwa kusvikira kupiwa foni. Makore anaya unopiwa foni chaiyo. Kupiwa foni, kuita foni yekuti maita basa uchisekerera. Uri kuzhinya chii? Uchipiwa foni wobva wasekerera foni. Kuona foni unge chinhu chinoshambisira. Uri kupiwa foni nemunhu ari kubvutira hama yako iwewe pekugara achienda kunoita maini yemaChina. Whoever ari kutuka neari kutaura maonero ake anoita nawo ZANU PF, siyanai naye, musamutuke. Mazvinzwa? Munhu anozviti munhu mutapa oenda kunogovera makomo anoera achigoborwa nemaChina. Uri munhu mutapa wekupi iwewe? President Mnangagwa, uri munhu mutapa wekwani? Unogovera nzvimbo dzese dzakakosha dzichiparadzwa nevatorwa, vanhu vasina kana nerudzi. maChina haana rudzi. Kana makadzidza makaenda kuchikoro imimi Varakashi imimi, endai munotsvaga history yemaChina munyatsokubvunza muchiitsvaga kuti vakabva kupi cheko. Havana kana rudzi maChinese. Ndo vari kupiwa nyika vachigobora pese pese pavanoda namunhu mutapa. Shame on you. Shame on you. Muri vanhu vemuZimbabwe remimi. MaZimbabweans haana pfungwa dzakapata kudai so. Makapusa zvekupedzisira. Kutadza kuona zvinhu zvinoonekwa nedofo chairo, zvinhu zvisingatombodi munhu akaenda kuchikoro kuti anzwisise. Motadza kuzviona zvinhu zvekuti kana benzi rinoseka chaizvo kuti chii chakadaro ichi. Kupenga kupfura mapenzi hamuna kukwana Varakashi. Budikirai titaure, tisangane, takukudai manje. Tichatanga mukutaurirana kusvikira mune zvese. Tiri kukudai, mune mhosva, muri kutikwereta. And you know that kuti kutikwereta kwamuri kuita ndiko kwamuri kuvharidzira, nekuti maakutya mazikawards akatirwera chembere neharahwa. Takatarisa kurova vanhu vakuru imimi. Wapfana imimi muchizvita hanzi imimi munotumwa nemusangano. Musangano wekupi? Unopandukira vanhu vemukati menyika. Musangano unofanirwa kuprova masimba, mapowers awo nemaabilities awo ekupefoma kuti nyika igone kuwira yega mumusangano. Vanhu vanoenda vega mumusangano nekuona zvinhu zvinenge zvichiitwa. Kati makazvitadza kwakutanga kurova vanhu muchimamanikidza kuti tinokurovai. Ndo zvazvinomboitwa inyika yekupi inoitwa zvinhu zvakadaro izvozvo. Izvozvizvi maZimbabweans kwese kwese kwavanongoenda vachiswera, vanongonosvika kana kunyika dzese vanenge vachingonzi havana kana nemusoro. Vanotorwa senge vanhu vasingafunge, vasingazive zvavanoda. So nepamusana penyu imimi munenge muchitsigira vanhu nekuti muda kupiwa machikeni ini, mafoni. Ndakamboona vanhu vachitambiriswa kuhove chaidzo. Haya, muri mbuka chaidzo imi. Hamuna kana kutombokwana kutambiriswa kapu yeraisi. Hamuri mazistupid ekupedzesera imi. Dai zvainzi kutonga kwaMwari ndo kutonga kwemunhu, imimika munofanirwa kungobviswa munyika nekuti hamubatsira, hamuna chamunovaka munyika imi. Tambiriswa kapu yeraisi, matambiriswa fishi mbiri.
Indo muchitinyadzisa kudai so. Kutambiriswa kapu yerice, kutambiriswa fishi mbiri. Hautopedza izvo hautopinda musango kuenda kunoita basa rekubata vanhu pakati peusiku muchimbunyikidza muchiuraya. Kuurayira vanhu. Fishi tu, hove dzemusango. Kutadza kuenda kunobata hove. Mimi hamuna kutombokwana zvachose vanhu veZANU-PF. Hamuna. Pati yakanga iri pati yangu, ndaiirwira zvimwe zvokuti ndaiti kana vanhu vakatanga kutaura, even kana munguva yese yakaitwa MDC, inini ndakanga ndiri mwana weZANU-PF akakwana, ndiri mwana muyuth weZANU-PF akakwana. Handina hangu zvakaipa zvandakabata nezvandakaitiswa neZANU-PF. That is the only luck randakangoita chete inini. Asi ndaitosapota ndichitotsigirawo ndichiti kochiko chakaipa, kochiko chakaipa, kochiko seiko tichipandukira pati. But ndakazosvikira pakuzovhurika maziso angu ndikatenda Mwari ndikati thank God handina kuitiswa nechipati ichi. Otherwise ndingadai ndiri kuregreta zvimwe zvisingaite. Hamuna kukwana. Izvozvizvi muri kungoenda munzvimbo dzese muchingotsvaga nekuda kunzwa kuti vanhu vanoti kudi. Vanhu musambofa zvenyu makaenda kunotsvaga kuti vanhu vanoti havachada vanhu. Musazvinetse. Chamunoda kuziva chimwe chii chamuchada kuziva imimi vanhu veZANU-PF nezvimasiyayiwo izvi. Munoda kuziva chii imimi? Chii chimwe chamuchada kuziva? Havachada vanhu. Havachamuda president wenyu. Ende havachakudei mese futi imimi nekuti makavatadzira. Makatadzira vanhu. Maida kuzosunungura vanhu rini imimi? Kana kuti munoda kuzosunungura vanhu rini imimi vanhu imimi weZANU-PF? Pamuchaguta pacho ndepapi? Why muchida kuramba muchimaintaina system yekuuraya vanhu munyika imimi? Muchidzvanyirira vanhu, muchiita nzara yekukirieta. MuZimbabwe mvura iri kunaya umo hamusi kumbotadza kunaya zvekuti vanhu vatadza kuwana chikafu. Zvese zviri kuitika muZimbabwe, maminerals ari kungodhuka pese pese. Everything zviri kuitika, but nzara iri kukirietwa negovernment. Kuti vanhu vasava nestrength yekuichinja government iyoyi. Munongoti hatisi kuzviziva kuti muri kukirieta nzara imimi. Kastrategy kaitwa nevakuru vekudhara kake kekuti kana vachida kurwisa hondo rimwe side vaitanga vaenda vonopisa matura, vondouraya mombe, vachiuraya chinchinyi voita se, vozotanga kuzopinda muhondo vanhu ivo vaane nzara. Handizvo zvamuri kuita? Kuti munokirieta nzara, munokirieta zvese, munokirieta misfortunes kuvanhu, munoita kuti vanhu vasave kana nesimba, vasagone kana kutombowana instability yowandisa mukati mevanhu zvekuti havana kana pekumbomirawo kana pekuti vanogona kana kufema. Then imi moramba muchiendera mberi muchiita zvamunoda, muchishandisa vanhu vasina kana nepfungwa. Tinozviziva. Ndo zvinhu zvamakanga muchiita kwenguva yese. Imi Warakashi makapusa stereki, vanhu vamuri kuuraya hadzisi hama dzenyu. Unombotanga wambonyatsokubvunza mutupo nezita here kuvanhu kumunhu waunongomhanya uchindouraya uchimuurayira Shoni Mnangagwa kuti afambe neRolls Royce every day? Unombomubvunza here munhu uyo mutupo nezita? Iyo misha yamunotumwa munomboibvunza here kana muchinge masvika kuti panonzi pani panapa? Mumbori vanhu vakaita sei? Mune nhoroondo ipi? Unopondeswa hama yako naMnangagwa. Mumwe munhu muzukuru wako weropa, tichidzokera back into your history, unogona kutoona kutoti otherwise you are the same blood nepamusha paunenge uchisvika iwe uchisingopisa misha nekuponda vanhu. Shame on you. Hamusi vanhu chokwadi. Imi hamusi vanhu imimi. Imimi ndimi musitombori vanhu imimi vanhu veZANU-PF hamusi vanhu. Imimi kana iwe wakanyatsozvitarisisa uchiponda munhu iwewe. Wambozvibvunza here mukati mehana yako iwo kuti munhu ambori ani? Iwe unongofunga kuti iwe rudzi rwenyu rwakangotangira kana kuti muMount Darwin imomo, kana kuti kwamurehwa ikoko, kana kuti rwakatangira kwaMutare ikoko. Munombozviziva here kuti hama dzenyu mune ukama nevanhu vamuri kuponda muchiparadza? Saka iwo masimba ako ekumuponda nemwoyo wako chiri kukufadza pakuponda munhu chii? Shame on you, hamusi vanhu, shame.
Imimi ndimi vanhu vasitombori vanhu chaiche, muri mhuka dzinenge vanhu. Saka ndimi here vanhu vari kutaurwa neZANU PF imimi muchinzi vanhu, the voice of people. Izwi renyu imimi vanhu. Imimi vanhu manje. Vanhu kureva imimi. Chokwadi. Imimi mune chokwadi imimi kuti mungaigara nyika iyo mega mega imimi na president uyo. Makaipiwa nani imimi? Nyika iyo kuti muigare mega imimi na president. Ha? Ndiani akanzi anofanirwa kugara muZimbabwe neasingafanirwi kugara muZimbabwe? Ndiani? Hamuna kukwana zvachose. Hamuna kana nekutombokwana imi varakashibudikirai titaurirane tisangane. Nguva yekukutyai manje muri kuzviona manje kuti yakupera. Nekumamisana tichamamisana nekuti hapana asiri muZimbabwe. I will promise you this. Ndotokutaurirai. Ndiri izvozvi ndinotokupromisa. This we promise you. Handidi kutombokunyeberai. Kwazvinogumira mukaramba makadaro. Muchamamisika chaizvo. Mucharoveka imi. Ichasvika nguva yekuti munyatsonzwa kuti kana mupini uchirira musoro mako iwewe, semaridziro anga uchiita mupini mumusoro memumwe, kana kuti sekupemberera kwawaiita mupini uchirira mumusoro memunhu, munhu achifa apa iwe wakatarisa iwe uchiti ngafe, uchiti pasi naye. Zuva rekunzi pasi newe uchanzwa kuti how does it feel, and you need to comply. Munofanirwa kutozonyatsozviembresa. Munofanirwa kuzoziva kuti zvamakadyara ndizvo zvamunenge makukohwa, nekuti imi ndimi makazvitanga. Imimi vanhu imimi. Varakashi imimi. Imi hamunyari kupiwa zita rekunzi varakashi. Iwewe uchinyatsonzwa kana uri mushona chai. Chii chinokunakidza pakunzi murakashi? Munhu wechishona. Zita riri kutoreva kutoti uri mhondi. Kufamba muchizviti tiri mhondi. Mofamba muchitaura kuti hanzi vagezai mhondi. Vagezai mhondi papi imi muchizviti muri warakashi. Saka kana muchizviti warakashi muri kuti chi? Kurakashi hakusi kuponda here. Muri mashona ekupi kwemimi? That's why mukoma Jeff Judah vachizokuchinyirai, vachikutukai, vachikuti muri mabvakure. Nekuti hamuzive zvamuri kutaura. Unozviti murakashi uchifamba uchirwa vanhu, wapedza wobva watanga kunongedza munhu uchiti uyo imhondi ngaasungwe. Zviri kupindirana papi ipapo? Vanhu imi munotikwereta, imi da kutaurira chokwadi. Izvozvi vaBlessing Geza vari kutaura every day. Hakuchisina munhu achavavimba pamusara penyu imimi makajoina mukapfekera mukati mepati yakanga yakaitwa nemakomuredzi emapato akanga akasiyana, hondo ichiitwa. Imimi ndobva magrebha zita kwakutanga kushandisa zita iroro muchiita zvamunoda imimi. Zvinhu zvisina kana nemusoro. Kurwira munhu one kuti apfume aite mwari panyika, kuzvigadzirira chimwari chigodhi chenyu. Chiri kurangarira President Emmerson Mnangagwa, iye uyo achiti hanzi inini chero dai mukafamba muchitaura zvamunotaura, muchirangana zvamunorangana uko kwamunenge muchirangana nawe iwayo, they will come to report me just because at the end of the day they remember that who their godfather is. Haana kuzvitaura here. Tinazvo mumusoro, hatina kana patombozvinyora pasi. Tonyore chiiko pasi zvinhu zviri kuitwa masikati machena takatarisa isusu vana vadiki? Chinozviita chigodfather akakrieta zvinhu zvese. System yese iri muZimbabwe ndiye godfather wayo. Agoti ndiri army, ndiri judiciary, ndiri mapurisa, ndiri mutongi, kusvikira pakutozviti munhu mutapa. Kusvikira pakutozotaura kuti aiwa madzimambo haachisina ivhu raaneni. Imi mobva mati pamusoro pazvo izvozvo 2030 vanofanirwa kunge varipo. Muri mazidho.